mira dzakaita. Right. Pane kambo kari padamba refure kakanziro kubata bata. Zvakaitika pamakazofunga kuda kunyora kambo aka. Right, kambo aka unoziva tichirarama nekunzwa mukati meraramo zvinobuda mukati meraramo tichiunzwa apo neapo. Ndakaona kuti pane vamwe vanhu vanobata bata vachishereketa vachizvibatira vachida kuzama kuda kupfuma mukati meraramo yavo, asi izvozvo vanetsa manje. Kana matambudziko aya azouya manje vanenge vakuzonyepa vachiti aiwa akunyepera munhu akafa kudhara sekuru kana kuti mbuya kana kuti ani kuti aiwa nomusaona ndakadai chikwambo chamuri kuona ichi ndakandasikwa nasekuru ndanzi isoso. Saka vanenge vakunyepa but akazvitorega akunyepera mufi manje. Ndosaka ndazodaiwa muri kunyepera vafi mimi muri kubata muri kuromba muri vadiki. Kana mazobatwa manje zvinhu zvabakwa ndiwo wakabata wakuzotava ndanga ndapuwa naningi but unyepa iwo but wakanga wazvitora wega. Ndo zvandakazama kutaura ipapo. Right, kambo akabura ngore ndikaigore repi 2014 kachizobuda 2015 handiti kambo. Exactly. Right. Rekaiti mbokanzwa kambo kacho kanonziko kubata bata. Zvikanzi muri sei mukoma wamari Kainosi uyo anogona uye anoimba chokwadi chaicho uye zvanotidzosa mundangariro chaimo. Koma videos zvakamira sei? Ko vaimbi vanoyemura vanoshuvira kusvika pavari ndevapi? Shoko rangu guru nderekuti ngaasanyime vamwe mari, ngavasapedzera nguva zhinji kune madhirezi. Ndinonzi tichaona Mike pamasasa Park. Wainzwa wakasungano yadhara. Andikuzvinza mundare. Handiti ka. Saka ngokwanise kupindura mubvunzo papata pabvunzo nyaya yemavideos. Aiwa, mavideo kana mwari vachipindira senzira yatiri kufamba iko zvinoseza ndiri kuona mabhosi vachiti madai zvikasimuka zvakadaro. Ndiri kuimba kuti mavideo ari kuuya manje. Handiti ka. Exactly. Right. Apa mari ngavasagumbuka zvavo. Because bhosi racho handitauri zvemari. Pana mudzara manager anenge aripo. Anoita izvozvo. Hanzizo muimbe unoshuvira kuzosvika paari ndeapi? Inini manje ndakakura chizara mudzara dembo. Ana Bamugeni. Nana Chopa. Saka unoziva ndongoda kutiwo nyangu ndikasasvika ipapo asi tenzi vandipindire ndigone kudhonza tambo ndisvikewo pane chipo changu pandinoperera.
baba upindire ipapo vanondida vatsigiri vangouya papi ipapo ndo zvandakamirira saKC. Aiwa apari nani ipapo apanzvika apo aprighton kambo kanonzi kubata-bata akambo takambokabata-bata mazuva apindayo tikambokurukura nezvazvo vanhu vakati yowe saka nazvoenda zvakanaka kuti mama wemi pauzima omene momboti turudwe zvoti munyatsotitaurira imimi nokuti takazonzwa pane nguva yatakambokurukura neimimi mukachema-chema mukati kambo akainini ndakakanyora ndokubva ndaenda nokumbira umwe mukuru kuti ndoda kuti andiberekewo kumusana ndikamuendeserawo minziyo yangu. Asi chandakazoona magumo acho ndechekuti ndakazonzwa papera makore 4 nziyo yangu yazoburwa. Handina kana chandakawana kubva kune iye pane zvandakakumbira kuti ndinge ndichibatsirwa. Ameno nhasi uno ndoda kuti munyatsokuti jekesera ruzhinji rakateerera iko zvinezvi kuti zvakafamba sei muchitanga rwendo rwenyu. Right, maita basa mukoma Robinson. Semuimbi kana uchipinda music unotsarirawo kumberi kwako. Uona kuti kunani. Ukaona kuti kunani uzoona kuti munhu anogona kutibatsira ndeupi woenda kwari. Saka zvisine ndakaenda kuna Mudhara. Ndaenda kumba ndakasvika Mudhara vasipo. Ndokuna kutaura zita kana kurisiya. Asi ndakasvika kumba ndikaona Mudhara vasipo. Ndobva ndasvika kuine mhuri ndikati ndasvika ndichida kuona Mudhara so. Saka ndaita kuti vanzwe zvandakaita izvi kuti ndigoberekwa kumusana ndigone kusumukawo ndiri kumashure kwavo. Ndobva ndasiya ndaizama kuda kuti ndikonekite naMudhara asi pairamba pachiramba kudaro zvakaramba zvingoramba. Igore ripiri ndakaenda patowanika nguva mwana Mudhara. Right, ndobva ndazofonerwa nevamwe vanoziva musambo vanoziva anonzi sungano yaDhara vanoiziva nezvayo vanoiziva. Saka ndakazofonerwa nevamwe vatsigiri ndiri kutauni zvikati KC dai wasvika kuno kutauni tibotaura tese. Ndobva ndaenda kutauni kuyo zvikanzi aonaka takasvika kushow yaMudhara achirova music yakamira yakadai but wakazivamisa sei kuti music izofamba so. Ndobva ndataura ndakatoona Mudhara nchida kuti ndibatsirwe so but Mudhara ndasiya ndakaona asipo asi ndakapa mwana wacho musikana. Ndobva ndamupa ndichida kuti zvinhu zvangu zvindiitirawo zvakanaka but Mudhara havana kundidi. Saka iye mvezi atifonera kwabva nditi ndakatepa music iyi inzwa music iyi ndakachaya kuti Mudhara vari kura music yako sei. Ndobva ndataiwo paripo ndazama kuvafonera Mudhara vasi kudaira kusvika vazobudisa album yavo. Ndobva ndazonza zvichiwa ndizvozvo. Ndobva akazondibhoka kuti Mudhara anongodaro sei vangagodaro sei indi tsvaga rubatsiro kwavari iwo ndidaro sei. Makazovatsvaga here kuti mutaurirane? Mudhara ndakavatsvaga havabatiki ende Mudhara havabatiki ende havabatiki ende ndakavatsvaga ende havabatiki ende live ende havabatiki. Ndozvazviripo kusvikana nhasi. Makabva mangosumudza maoko? Ndakasarenda. Regai ndibvunza kavo kacho kuti hamari vateerera ndimi kamuri kuteerera kunze kavo motiudza kuti zviri kufambirana here. Wapedza vana unoitwa nanipo.
kazhinji kacho kaisisu katingoriwa watepenyuri chete panapa zvikauya kuno kuti tinozunza kwamuri mimi vateereri kuti munge mimi muchitaura muri mimi isirini ndiri kudaro Kainos Chirara ari kudaro gira apa zvake uyo mafoni ndinovhura taure naye mega ari kuchema kuti kambo aka inini ka 4 years ago ndo pandakakabura inini kambo ikaka mashoko ndiwo nemo andakanyora magitara ayo akazongo siyana asi mashoko ndo mamwe chete ameno kuti ndizvo here imi sekunzwa kwamuri kuita imimi kuti zviri kunangana here kana kuti zvakapesana apa right rega ndichidzokera pane kacho kanonzi kubata kamukoma Kainos Chirara kakaburirwa 4 years ago. Hanzi Kainos ruendo rwafamba ndiro rurefu musambo waazopinda nawo ndiwo chaiwo unokwezva vazhinji kunyange zvazvo ataura kuti haana kubudirira muzvidzidzo zvake sei chinofadza atovewo mudzidzisi wevanhu kubudikidza nenziyo. Kainos ramba wakasimba nebasa tinewe mukutsigira nyararisa zvako kuchema rega vanoronda tsimba varonde izvo chete chiratidzo cheunyanzvi huri mauri tigupa mari zvablessing uyo mumwe muimbi ari kukurumbidzwa. Ndinotenda kudaro. Waiwana mari uchachaonani, waiwana puma uchachaonani, sopedza amukoma Kainos Chirara ka live pane channel yemendozo kuti pane vamwe vari vanotaura nawe izvozvo uchachaonani. zvikanzi chokwadi akabwirwa mwana uyu zviri pachena izvo. January Kafuenge ari pa Samos kuBanget imi asi mutetere Kainos akabiri unanu wakuru imi ka 77913 pane 7 kupinda pa Wales Radio. Allo radio amada kutaura na Kainos Chirara muimbi watinaye pazora nase. Kainos muri yako yakamira sei? Oh shame ndiri baba wane wana 3 but vana vacho majema double because baba vanotumidza zita ravo mai vanotumidza ravo saka sofa ndonzi baba Virginia. Virginia ndo zita rangu inini ndo zita ramai vangu vakandizvara. Mai mfana kubva tanonzi Violet. Second born ndobva ndamuti Titus adzawo blazi wangu. Mai mfana kubva ndoda kuti anzi Washington. Third born kubva ndazi mutai wanonzi Shoni kawo. Mai mfana kubva ndoda kuti anzi Wellington. Saka madouble Washington, Wellington na Shoni na Virginia. Asi ari tutu madouble mwana mudhara. Mai rawo mudhara rawo. Aiwa zvinofadza chose. Amai Washington vanonza? Amai Washington vanonzi Elizabeth Murairwa. Ndio kupukumusha kwao. Vanobva pano pamasvingo apo. Saka muri wezhira. Pachikwande apo, pamurairwa apo. Muri wezhira iwe. Aiwa ndo wezhira. Atitika. Aiwa zvinofadza chose ka.
Kainos chirara pa National FM 779134.7 madakutaura naye madakuita urukuro naye pana pa Radio Chevalo. Halo. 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 Makadiko. Hello. Yebo taura ina Kainos. Nufara Makasimba here. Mushe wakuru Makadiko. Kainos. Halo. Halo, tiri kukunza yakuru wangu. Ndine urombo chose yabva yadambuka. Ama tose zino chemaonewe. Ama tose zino chemaonewe. Zinza rose rino chemaonewe. Icho kwadi akufanana hazvina kufanana kumagitare asi mashoko nethimu nenhau yacho mamiro yakaita teki zvakafanana. Ndi Joseph Mugombiro kam ari parushinga apa hanzi magitare ndo akasiyana asi theme yacho nemashoko aiwa zvakanyatsoti tsebete. Pakazokuita umwe akangwara mukanwa. National FM Radio. Halo. Hello. Makadi wakuru. Sibe Makasimba. Atakanaka zvidisi. Sure, baba vari kuridza zvakanaka. Asi kana vachida kukombitisa chaizvo zvaizvo ngavanyatsoridza vasingakombe umwe munhu. Woga. Nekuti vakuru vari kuisana wawa ndio vakabata nyanga dzose pamusic saka zvinoita kuti vatadze kusvika kwavada kusvika. Right, iripo mwana mudharo wangu. Right. Asi kaona ka zvakaitika hazvikoni kuti zvitaurwe nokuti hanzi zvazodai manje. Unaona kuimba kwese zvese zviri kuimbwa nhasi zvakaimbwa kare. Saka idzokororo chete. Exactly. Saka imimi ramai muchirova museve wenyu wamuri kurova uyu vaimbi isu tisi tinozvikutaura pamusoro pemusic yenyu. Ya. Ayo pakanaka mwana mujara wangu ndinokutenda ipapo. Aiwa kama. Kainos. Kana uyu muimbi ari kutaura. Exactly. Kana achinga atenda wewe kuti idzokororo. Andifunga kuti pane chimwe chinhu chakaipa. Asi kana ndinozonda kukumbira Mngoma Robinson. Ndoda kukumbirai. Pane imwe songo yandati mundiroere isiri yangu. Yakaimbwa nomuimbi. Namasha munhu mumwe chete. Yakanzi kana ndiri muvengi wako chandagona bvumawo kana ndakasogya mumbakati pichana munongo kashotena mudhara chete ndoda kuti vanhu vanyatsokubata mazwi kana uchindidaka usati nokuti nondidawo kuti ndarezva pandakanya kandauraya munhu kuti handakuraya kandauraya munhu zvicho ndadi ndauraya asi kana uchindidaka ndaitawo zvakanaka kana usingatidi itoka kamudhara waitawo zvakanaka ndikukumbira mudhara ipapo. Kana dziyo chandagona bvumawo ndokumbira mudhara because apa kapa imbonzvenga yangu pichena ngochita ikako chiteka todzoka mustimu yedu vanhu vanyatsokunzwa zvandikuda nyatsokutaura saka isi kunyepera vafi muri kurova muri vadiki kana mabatwa mava kunyepera vafi wechikwambo ichi ndakazirwa nababa embo baba uyu ndakakuzirwa nakule inyoka iyi ndakaizirwa nambuya mabatwa mava kunyepera vafi muri kuromba
kana mabatwa mava kunyepera vafi wechikwambo ichi takazirwa nababa emubaba uyu takakuzirwa nakule inyoka iyi ndakaizirwa nambuya muri kuromba muri vadiki kana mabatwa mava kunyepera 779-134 Panisha FM Radio. Hello. Muri sei ko vamuimbi muripo? Makadi wakuru wangu. Ainonzi mudharaja indi hangu miziki yenyu yakanaka chose. Asi masoko hangu ambotaurwa neumwe mutaura abva mukutaura. Ndinoita kunge kuti bvumiranei nawo nekuti handisi kuramba hangu kuti makabirwa but music zhinji dzinowanzokuda kufanana. Ipa mukutoona kuti panotoine masoko amakaimba achikwambo chaiyo ya macheso anditi. Asi hatikurudzire hedu kuti tibirane. Asi chandanga ndichingokumbira inini chokuti mukuona kuti imimi yamakaridza neyakaridza macheso zvakatoti siyanei kunyangwe pimi rimwe chete, asi musambo wenyu ndakufarira kuti kunyangwe macheso akakubirai asi haana kumbokubirai tingati maitiro amunoita zvinhu. Saka isu sevaimbi ngatiitei maitiro atinoita zvinhu semumeseji asi tichiita zvakasiyana tichienda takadaro. Imimi Mwari anokuitirai zvakanaka nekuti mune musambo wenyu ende ndingati muri kushepa zvandanzwisa kuti kunyangwe makabirwa nyangwe nokusabirwa hazvinyanyi kukudisturba nekuti muri kuita nemaitiro enyu. Saka imi mukoma kana makabirwa Mwari ngaakudzwe asi rambai makadaro.